Guys, the rule of giving, ndoda kumboudza kune avo vanhu vanopa handitika. The rule of giving is kana uchinge wapa munhu kana kuti waitira munhu chakanaka, guys, don't always remind somebody kuti ndakakuitira chakanaka ndakazodai ndikadai. Regai ndikubatsirei nhasi. Pamunoita zvakanaka paya muchitira munhu kana kuti paunopa munhu paya chinhu, handiti vanhu tinokanganwa, vanhu vanokanganwa, but Mwari havakanganwi. Just do ita zvakanaka uitira munhu wobva watoenda. Usa expect anything kumunhu iyeye, because ndopa unodisappointika. The moment you help somebody uchi expect a return, a favor or something, hauna kubatsira from deep inside the heart. A person who helps from deep inside the heart, just help obva waenda. Kana waenda kudaro anditika Mwari vanoona. God is the one who will reward you, not vanhu. Isusu vanhu tinokanganwa, mugare makazviziva. Ipapa mukatondibvunza mumwe vanhu vakandibatsira paupenyu hwangu ka ndakatovakanganwa mufungi. But kuna vamwe vanhu vari kutoropafadzwa ngati paupenyu hwavo nekuda kwezvavakandiitira ini zvanditotaura kuti ndakatokanganwa. Zvavakatondibatsira ndikatokanganwa nezvazvo. But Mwari vachine record yekuti uyu munhu uyu kuti uyu asvike paakasvikawo akabatsirwa nauyu. Mwari vachiri kudhila nemunhu iyeye mufunge. Mwari vachiri kutoropafadza munhu iyeye nekuda kwekundibatsira kwakaita 25 years back kana kuti 30 years back. Saka kana muchinge mabatsira the rule of giving, if you give, antika kachinji kacho, if you give, don't expect anything in return. Musa expect anything. Regai ndikuudzei vanhu vese vanopa. Ndoda kuti muzindaona kanyaka kunetsanisa masititom, regai ndikubatsirei ipapo. Handitika kazhinji 1 kana uri munhu anobatsira stereki, gara wakatarisira kuti vazhinji vacho vanenge wakabatsira kana ukaramba uchivateverera ndo vanhu vanoda kukuparadza ivavo. Ndo vanhu vanodzoka neruvengo, vanokuvenga zvokuti usina chawatadzira. Vanenge vachitobhilivha kuti wakavatadzira iwe usina kuvatadzira. 2, vanhu vawakabatsira zvokuti palife handika ndo vanofamba vachitokunyeya vachitaura kwavasina kusikirwa nezvavasingazivi. Vanotoziva life yako iwe kudarika iwe muridzi wayo. Zvausingazivi iwewe zvinotozikanwa naife. 3, vanhu vawakabatsira kazhinji kacho munopedzisira musingazamhorosani kana kuonana chaiko chaiko. Kuramba mangomhoresana dzinenge dzangove nharo. Asi paupenyu taura reality of life. Vanenge musingasaonani. Hamene zvazvinongoita so. Munotozongoita ma-enemies. You end up becoming their worst enemy. Munhu wakabatsira. 4, munhu wakabatsira anogona kutoenda kutokanganwa zvachose. Iwe kana wakabatsira zvinobva pasi pemwoyo wako, hauzombozvifunga kuti but ndakabatsira ndingakazoenda kupi kana kumutsvoka kana kumutoka kana kubatsira wobva watoenda. Just help and go. Mwari pachavo vanotoona. And your reward, you are not expecting it from vanhu ava wakabatsira. Reward yako iwewe denga rinoona. Mwari havarambi vakanyarara. Denga rinoona. Zvimwe zvinhu zvamunoitirwa mablessings amuri kuwana mukati moupenyu nhasi chaiko chaiko, you might think that you deserve them. You did not deserve them. You don't deserve the blessings that you are getting today. But because you helped somebody in that time of need, because you were there in the life of that person at that time of the need, that time she was in need or he was in need, God remembers you. It's not you. God is rewarding you for something that you did. For something that you did. That's why you see there are people that will never lack. Some people, they never lack anything in their life. Why? Because they always bank. When you are helping somebody, you are banking. Guys, uri banka. Zvakafanana nekuti unoenda kubenki unobenga mari yako yemuwando kubenki. Handitika mangwana waenda futi kubenki unobenga mari yako yemuwando. Kusura mangwana waenda futi kubenki unobenga futi mari yako uchingodaro. Musi wanofunga ndauda kugara unogona kungotora mari yako every day uchingoda zvaunoda uchingodya paunoda uchingorarama life yaunoda because wakabenga. You banked, waka investor. So you guys who are helping, you are investing. You are investing. You have invested. And the time for you to reap what you have invested inoshika. Handitika is just that kuti Mwari avazokuudzi kuti unoona apa ndakuvhurira mukana ushu because wakayepa meli, uri kuona apa ndakuvhurira mukana uyu because wakabatsira ningi. No, avazodaro. Saka sometimes sevanhu tinozokangana tizofunga tizozivi kuti mablessings aya ndinomadhizeva zveshuwa here. Ikodzero dzangu here kuti ndinoona mablessings aya dzingo dzacho hadzitombori kodzero dzako. Zvimwe zvacho hazvisito hautombodhiserve kuwana mablessings iwayo, but uri kumawana because of kubenga kwakaita kumasure.
because of other things. Kune vanhu vanotonamata nemazita enyu mufunge. There are people wakatobatsira wakakangama kudhara vanotopfugauma vachitoti kuti pane rimwe gore ndakambobatsirwa nomwe mai vanonzi Ningi namamwe baba vanonzi Ningi vari kuchiri kutonamata nese rako. Mwari vanozarurira nzira pakadaro. Koita vamwe kuti vakatokanganwa zvachose. Tiri vanhu tinokanganwa asi Mwari havakanganwi. Let's do things out of love. Ndangoti ndikusimbisei. Ndingokusimbisai kune vese vanopa kuti Mwari vari kuona. Your reward will come. Stop expecting anything kune munhu vanhu vamakabatsira. Because Mwari vanoona your rewards are kuuya. Zvamuri kutokohwa right now zvimwe zvachona kubatsira kwamakaita. Handimaona. I hope I did not offend anyone. And I hope kuti mandinzwisisa. Handitika. Zvinonetsa tinorasika tinoita sei tiri vanhu. Hakuna mutsvene hatisi perfect. But mukanyatsonoterenga Bible soko raMwari, the rule of giving, that's what it says. Ndo zvainotaura. Just do good and go. Do good and go. Paunoitirwa zvakaipa ipapo, just do good and go. And love keeps a record. Love does not keep any record of wrongdoings. Rudo harurambi ruchichengeta chandakaitirwa nemunhu wandakaitira chakanaka ari kundiparadza. I will still love that person from a distance. I will still, if I can, pray for that person ndiri kukona kwangu. Handiti pandinoona kuti ari kudyiwa neshuma naenda kunowedzera soti no. Ndinotonamata in silent kuti Mwari kumwe kwacho kusaziva. Hatisi kutoziva zviri kuitika. Tibatsirei, mubatsirei iwo, mundibatsirewo neni wacho tichienda takadaro. Ndangofila kuti ndingo-inspire vese vanotambanidza maoko avo vachipa. I'm not talking about vari kupiwa, nokuti vari kupiwa hamuna blessing ramunowana. Vari kupa ndo vakabata makomborero acho. Ndo vane kids dzemakomborero. Kumakomborero enyu ari kuuya. Kana kuti atovepo ari mukati moupenyu hwenyu, but hamusati mazvinotisa chete. Muve nezuva rakanaka.